Citizens Coalition for Change President Advocate Nelson Chamisa says after the blitz, the Zimbabwe's voters roll now has over 6.4 million registered voters. We will not allow and accept a voters roll that is not audited, validated, and signed off by all candidates and parties. Don't neglect your patriotic duty to make your voice count this time. So, Team Zimbabwe, tane vanhu 6.4 million varegister kuvhota. Zvikanzi you are only rejecting it here on Twitter. Zvikanzi, do you honestly expect us to put on Twitter what we do elsewhere? So, in my view, 6.4 million registered voters compared to around 5 million Gore. Advocate Nelson Chamisa, according to ZEC, he had 2 million voters. Mnangagwa vanga vane 2 million point voters. Saka tikapatarisa pakadaro, there are millions who voted for Emerson Mnangagwa, but the majority of those people, they voted for him thinking or believing kuti achaunza shanduko. Vakamuvhotera vachifungidzira kuti aigona kuseva economy. Chero zvavo vakaba vakavhota vacho chaivo, vakavhota vachifungidzira kuti pane zvichaitwa nevakuru avo. Saka vatadza for the past 5 years. Everything has been destroyed. Hakuna munhu akavhota 2018 ane pfungwa dzakakwana achavhota futi agovhotera ZANU-PF. Hazviite. This election I'm projecting Nelson Chamisa to win 4 million plus. Hozi vanhu vakagumbuka ndati. Ndiri kuti vanhu vakagumbuka kunzoko. Saka ukaona pakabudiswa nhanzva dzemacandidates dzakarongwa naPresident Chamisa idzi, handokuudzai kuti gore rino vacharemerwa. Ndosaka muri kuona vari kudeclare marural areas mano-go areas. Issue iripo ndekuti vada kuwina kuparliament eZANU-PF kuti vati vagogona kumanipulata kupresidential. But hazvisi kuzoita because ma-MP acho ari kurohwa kuseri nekuseri sengoma yeZion. Because tarisai muone kuti vaitambira papi. Munoziva kudhara tikatarisa kuna 2018 primary elections guys. Wainzwa ZANU-PF 15,000 iri primary election. But ike zvino izvi vaitadza kusvika 10,000 vanhu vaibuda kuenda kunovhota pamaprimary election. Aitambira kuma 6,000, ma 7,000, 6,000, 7,000 kana atowandisa 8,000. Saka all those areas dzaibuda maresults akadaro, ukazotarisa kuti vanhu vakaregister kuvhota vangani, hapachadamburwa munhu zvekudamburwa zviya. This election iri kuuya. Because ukatarisa vapfana maregistra vari kuita muHarare soka, vari kuregister kunge vakasvikirwa. Ndipo uchaona kuti hacho hurumende ichi ukaona chakanzi chararama, anenge ari mashura chaiwo. Saka isusu handei tinoregister kuvhota, handei tinoita make sure kuti munhu wese ari kuziva pekuvhotera. That is the reason why ZANU-PF is running scared. Hanzi panapa, the majority of voters are women. They are easily intimidated into voting ZANU-PF. We need a plan to counter the intimidation. Our campaign message must cater for this block of voters. That is what CCC is doing. Ukatarisa mapindiro avaita kumamisha nekupi kupi, chiri kuita ZANU-PF ipanike ichitanga kuti inoda kurova vanhu kumamisha, itange kuvhundudzira mamobilizers kumamisha. Inyaya yekuti madzimai acho ndo akatojamuka, ndo ari pamberi, hachatoda. Kwangosara just a few individuals chete vari kunetsa, but vazhinji vese havachada. Vari kuzatotsangana muballot.
hamugone kunyora here amai handikone uchingofuratira vanzi mhya yemunhu tosangana mubaloti. Saka ndopauchaona kuti rwendo rwuno zvavari kuita izvi hazvibude. Let us register to vote and make sure that tiri ready kuvhotera change muZimbabwe.